nditaure mazwi andoda kuti ndoziva kuti acha miskotwa acha misunderstandwa acha taurwa nepasiripo asi vanoda kuzonyatsonzwa vacharamba vachidzokera kumazwa angu vasina kutsvaga interpretation kuvanhu vandisina kupa interpretation iyoyo uye vasina kuipiwa naMwari. Ndakambopa chiprofita ndiri kuchechi ndichiti ndaona mumwe musha wanga uri muguta ine vana vakawanda vanga vachichema pasina chikafu, amai vachingoti kuvana zvichaita tichauya nechikafu vana vachifa. Ndokubva ndaona muti muhombe wanga uchiita kunge mupuranga. Ndokuona baba vemusha vachisiya kuchema kwevana vachikwira, vana vakaridza mhere, vamwe vana vakafa vanga vasingaburuke kuzoona kuti chii chiri kuitika, vairamba vachingokwira kusvikira ndakazoona mhepo yakauya ine simba ndokubva yadzura mupuranga. Baba vanga vava kumusoro zvekuti pakadzurwa mupuranga wakamira nemapazi kumusoro ndokubva mudzi waenda mudenga. Kuna kuti pakupedzesera kwemhepo baba vakanga vari pavakanga vari vasati vakwira mumuti, asi hakuna akagona kutaura nababa ava kuti vadzike. Kwakatoshandiswa mhepo yakatouya ine simba, ndo yakaburutsa, haina kuvaburutsa zvakanaka, vakaita zvekudonha. Yakanga iri mhuri iri kuchema nzara, baba vasina hanya nevana, paitofiwa nenzara, amai vachiti todini, baba vachiramba vakanyarara, amai vachiuya vachinyepera vana kuti baba vari kunotsvaka chikafu, asi baba havana kumboenda kunotsvaka chikafu, vaitoramba vachikwira mudenga. Saka iprofesi yandakapa ndikaramba kuidudzira kureva kuti nanhasi futi handisi kuzoidudzira profesi iyoyo. Toda kungokuudzai kuti muizive, nekuti chiprofita ichocho hachisi chemangwana kana chegore rinouya, ndechenguva dziri kure zvishoma, asi chakatakura mhinduro kune mumwe mubvunzo uri kubvunzwa navanhu. Mwari haasi kufara wekudenga. God is angry pamusoro penyika ino nekuda kwekudeuka kwokuita ropa. Guta rino rine ropa rakanyanya kudeuka munyika muno, iropa riri kudeurwa papulpit. Mwari ari kutoshandisa kudeuka kweropa riri physical kuti agoita awaken people to the spiritual reality that is offending him. Saka kudeuka kweropa kwakaitwa munyika muno kwakaitwa kwenguva yakareba, vanhu vachiparidza nhema asi dzisina ari kudzichallenge kusvikira Mwari aunza mahailstones amuri kuwana pano. Vhangeri yatakapiwa iri kuchallenge nhema, iri kuda kumisa bleeding iri kuitika munyika muno, ida kumisa kudeurwa kweropa papulpit. Vanhu vachienda kunoita michato kuBahamas vachitenga maprivate jet, vachitenga maproperties anodhura nemari dzevanhu vaurayiwa pamweya yavo nevhangeri yakatsauka. But Mwari is also equally unhappy about the shedding of mortal blood, physical blood iri kuitwa munyika muno. Ndichiparidza pamusoro penhau yeropa, ndakazvitaura hurumende yatinayo ichangotanga kutonga. Ndikati varume vatiri kutonga navo iko zvino vakadeura ropa rakawandisa kudarika vanhu vamaifunga kuti vakadeura ropa. Ropa riri mumaoko mavo riri kuda cleansing inoda kutoitwa at a church level. Hakuna musangano unogadzisa nyaya iyoyo kusvikira vanhu vafesana naMwari. Kuti vafesane naMwari vanotanga vasangana navakanzwa Mwari, anovaudza kuti chii chakagumbura Mwari, nepabva akagumbuka napo. Saka toita sei? There is a solution, but varume vava vakakanganisa zvinhu zvakawanda, and our people are also complicit in what was done in a wrong way. Mwari haana kufara nemabvisirwo akaitwa aMugabe, zvekuti Mwari haasi kufara nevanhu veZimbabwe kuti vakafarira nzira isina kunaka kuti ibvise munhu ari kutonga nyika. It was undemocratic, it was illegal, it was criminal. But vanhu vakazvifarira nokuti vakanga vasisada Mugabe. It was another thing kuti vaMugabe vabve, it's another thing kuti vabve nenzira yavakabva nayo. Ndokubva ndataura rimwe gore ndichiti zvatakaita zviya takapinza ngozi mumusha pana chinhu zvirangarira. Ndikati masoja amafarira aya nekuda kwezvavaita vachadzoka pakasiya vanhu vakaura vanoti pakaitwa kupa pane vanhu vakafa ipo paya. Asi vanhu vakazvifarira. Ndikati zvamavafarira masoja vachauya vakata vachakuvadza isusu, vachauraya isusu. Kana paine anga aripo musi muna November, 17 November achaziva. Ndakazvitaura panapa ndikati we are going to cry foul nemasoja aya. Because haina kuinvestigate kwa nyaya iyi, vakatadza vanokumbira regero. Hapana akatsvaga Mugabe akata ende vacho vakatadza futi havagone kuenda kwavari. Pane torine mediation inofana kuitwa apa. Panofanira kutsvagwa vanhu vekunze vakuru vanonzi ngavagarwe navo pasi. Hazvina kuitwa nenzira yakanaka izvozvo.
iyoyo nyaya iyoyo ingozi yamakatendera imi vanhu veZimbabwe. Vanhu zvavakaita vakatora chidembo ndobva vachidzipa chakutandadza zvikanzi yamundibatsira kuuraya chidembo. Makauya kuzoipedzesa imi muchifunga kuti ndimakaiuraya, yakanga yadzipwa kare. Saka machemera amuri kuita aya, Mwari ari kuda kutoti muzive kuti ndizvo zvamaipemberera musi uya. Zvinhu zvakanga zvaitwa in a criminal way, but imimi mumhanyira amakaita mustreet makacleansa, makaita whitewash a criminal activity. Pasi rose rikati aiwa vamugabe vabviswa nevanhu veZimbabwe. Hachisi chokwadi, hamusiri makabvisa mugabe. Hamusiri. Mamhanyira amakaita maitogeza, maitochenura ropa rakanga radeurwa. Kuti international community ita haisi cool. It was by public lack of confidence. Makashandiswa kunge condom. Vanhu veZimbabwe. Tinofanira kunyara nekuti muchashandiswa futi manje. Ndiri kuprofita kuti vanhu veZimbabwe vachashandiswa futi. Mashandisirwo amakaitwa kuna 2017 muchashandiswa futi. Mapedza kushandiswa madhambwa mozotanga futi kuchema, moda kumhanya mustreet modhindwa futi nevanhu vamuda kumhanya against. Musuwa makambomhanya mustreet vachida kuti vaite zvavaida ivo vakakubvumirai. Makambomhanya mustreet kaimi muchiita zvinhu zviri illegal. Makabvumidzwa. Iye zvino izvi vanhu makabvumidzwa navo ndivo vaapa nyanga havachakubvumidzai. Musuwa makamhanya mustreet maita zvinhu zviri illegal ivo pa. Hakuna munhu anoresigna iye ari under house arrest. Anga isirwe ipa house arrest. Vakadi kusiya electoral process ibvisa mungani. Was that electoral? No. Was that constitutional? No. Was that legal? No. It was illegal. Yes. Saka hapana asina mhosva panyaya iyi kunze kwangu ine vashoma vanga vakamira pano vanhu vachimhanya ndambomhanya ini ndofunga munozviziva ndaiparidza pano. Kana wakatomhanya unotorera mafingerprints ako pakubhingwa kwakaitwa amai. Ndiwangu wakabata amai vachibhingwa kudai so uchiimba ndonzwa kunaka dzokorora. Saka chiprofita chekutanga ndechekuti muchashandiswa futi. Kana Mwari akandipa upenyu ndikaramba ndichiparidza muchazopepuka rimwe zuva mozoti zvimwe zvinhu hatichadaita imega. That awakening is going to bring accountability in our leaders. Yes. Vanhu veZimbabwe vanoshandiswa kunge chikorombo, endai apa maenda, endai apa maenda. What is the reason? Munoshandiswa sechiya ichi chatambotaura achidzokorodzeka, asi ndo chamunoshandiswa kufanana nacho. Chiprofita chechipiri ndechekuti Mwari akatarisa nyika ino, ari kuziva kuti nyika ino ine matambudziko ayakafesana nayo. But Mwari unoda kusolve ma long term problems for a long term solution. Therefore, the solution that we are expecting is not going to come as soon as we expect. We are going to go into a difficult time. Muchabudiwa muno vanhu vachitiza kuenda kune dzimwe nyika. Vamwe vachitiza nhamo, vamwe vachitiza jeri, vamwe vachitiza kufa nenyaya dzenyika idzi. Asi pakupedzisira kwezvinhu zvese pane chimwe chokwadi chabuda nenzira isina kunaka. Changa chakatsikirwa for a long time. Vanhu vachaziva kuti what was really our problem and who was really perpetuating our struggles. Hakuna court ichambofaka zviita nekuti vana vacharega kuenda kuchikoro. Children are going to drop out of school because people are not going to afford. Kune vamwe vachadzokera kunogara kumusha kumba kwababa, kuroja kwaramba. But panguva iyoyo kune vamwe vachaita mari zvisingaite. Kuti panguva inosafa vanhu zvakanyanya, makoronyera anonota, anonuna. Nyika ino ine maproblems mashoma kupfuura mafungiro amuri kuita. Zvekuti vanhu vakaba mari vakaenda nayo kunze kwenyika vakaidzosa vese, hatina kana nidhi kukwereta. Tichagoneka here kuti vanhu vakaba mari vagodzosa? Handizivi. But pane mari yakawanda yakabirwa nyika nemunhu akanostasha hundreds of millions into offshore accounts for their personal needs. Ine ndiri kuona mumwe achifa asina waudza kuti ndakaba mari ndikaviga pakati. Ichadzoka here mari iwe? Handizivi.
But ndakamira pano kudai ndisati ndafa nekuti ndogona kufa any time. Ndoda kuti muzive kuti Mwari wadyara mhodzi yevhangeri munyika yeZimbabwe. Nekuda kwenguva dzino. Amen. Ichasvika nguva yekuti vanhu vanotungamira nyika vachagara pasi kuteerera munhu waMwari chaiye agovaudza kuti Mwari anoda zvakati, Mwari anoda zvakati, achiteerera. Nguva iyoyo ichakwana. But that time is not now. Inguva dziri kumberi vanenge vari vapenyu vachazviona. Mwari apererwe nevanhu kana ndikaurayiwa inini kuchamuka mumwe. Yes. Akafanana neni kana kuti ari nani kudarika inini kana kuti ari wese. Zvichienda ndonosei. Yes. Mwari achagara achisimudza munhu anenge achiparidza vhangeri asingatye. Nyika ino ine maronda akawandisa, ine mavanga, ine misodzi. Ndakaona vision, ndikaona ropa rakazara mumugero richiyerera, asi raiserera richidzika, raiyerera richikwira. Ndikati ropa rinoyerera richikwira sei? Rinofanira kuteera gravity, rinofanira kuteera gradient. Raifanira kuyerera richidzika, riri kuyerera richikwira sei? Ndobva ndakatarisa richikwira kumusoro kwarakanga riri kwakuine poto hombe yesilver yakanga yakazara mari. Ropa riya raipinda mupoto imomo robva raita 10 into money. Ropa rese riri kudeuka munyika muno. It is because of greediness yevanhu. Munhu akangoona kuti mukana wangu wokuita mari ukafumurwa handichaita mari, anobva aita resort to shedding blood. Kune vanhu vari kugara mudzimba dzakavakwa nemari yeropa. Kune vakadzi vakaroorwa nemari dzeropa. Kune vakaita madegree nemari yeropa. Mwana wemunhu anouraya angaite sei? Baba vake ndo vanouraya. But mwana iye haana chaMwari chaanowana. Because ari kufeeda from a blood system. We have so many caged children in Zimbabwe. Some of them, they are seeking jobs outside the country and things are not working for them. It is because they are eating from the blood of men. System yekuti ropa ndo riri kufeeda vanhu ichapera rini munyika medu? Kune vanhu vari kudya asi mari idzi dziri kuuya dzakatakurwa neropa revanhu. Ichapera ere system iyi? Inopera rini? Kune munhu achafa zvekuti coffin rake richatadza kuvhurwa vanhu vachiita body viewing. Achaora zvichashamisa vanhu kuti aora nekukurumidza kudai sei munhu akafa musi uno. God is not happy at all about our situation. When you want to pray about this country, don't pray that God changes our leadership. Prayer is not going to change them. Yes. Pray that God creates an opportunity for our leaders to hear the gospel. Because it is the gospel that is going to change them. Amen. Amen. The Methodist hakuna vhangeri, kwa kuti hakuna vhangeri. Saka vakadedza kuti havana chavanonzwa chaMwari. Anenge atori nezvichemo kwavari, tibatsirewo Baba. Hallelujah. Amen. What we need to pray for at this time, we need to pray for 3 things. Namata kuti vhangeri risamiswe kuparidzwa. Yes. Munyika yeZimbabwe. Ndo chinhu chekutanga chinofanira kunamatira. Amen. Namatira kuti Mwari amutse more princes of Judah. Vanosimuka vachiti aiwa, do not lay your hands on Jeremiah. His message is from God. Protection yevanoparidza shoko raMwari ndo yaunofanira kunamatira iyoyo. Chechitatu, namatira Mwari kuti Mwari achinje pfungwa dzevanhu nekuda kwevhangeri. Vhangeri ngariwane nzvimbo mukati mevanhu, even vasingatende zvekuzoponeswa vagone kukonvertwa chete conscience dzavo neshoko raMwari. Kuti vangoti maitiro angu handisina kuponeswa zvangu, but ndatsiurwa apa nevhangeri. Izvozvo zvichabatsira nyika yedu. Hallelujah. Zviri kunzika zvanokutaura? Amen. Mwari akagumbuka nekuti mapoliticians edu haasi kuburuka parally kana pamusangano asina kumhura Mwari. He is not happy about the way politicians are blaspheming him. Vezanu neveMDC vese pavanotaura vanenge vachimhura Mwari, hapana ane chaMwari chaanoziva. Vamunanga kana chamisa vaifanira kusiya zita raMwari in their political activities. Yes. Chamisa is not a pastor anoudedzwa naMwari, haana vhangeri yaanoziva, aifanira kusiyana nezita raMwari. Yes. Handisi kuti ndakamuvenga uye kuti handati vamunanga kana kavavenga ndotovada, ndosaka nditaura chokwadi. Ivo wakatovavenga tinovasiya vachiita zvinhu zvisizvo, uchitya kuvaudza ozonobhonga wamuka bedroom kako naadzimai vako. Mwari haadi kuti vanhu vataure zita raMwari vachitaura zvisirizvo. Mwari haadi. God doesn't want his name to be soiled by these vagabonds. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Saka zvakashata kuti uve netarire kuti muna December zvinenge zvanaka. It's not good. Yes. Prepare yourself. Kana wangu wachipfeka bandi uchibisa
pini ye paburi rekupedzera wedzera mamwe maburi kuseri kwechisimbi chacho nekuti uchatidzikirei zvishoma. Yes. Chinhu chakanyanyoshata kuita hope kuti zvinhu zvedu zvinonaka nekuti ndingazodai. Tariro yako shamwari ngaive kuna Mwari wekumusoro-soro. Tariro yako ngaive muvhangeri yechokwadi. Usatetarire kuti varume ava vane zvavachaita. Aiwa. Mungadai makaitwa a transitional government muno. Nekuti pane vanhu vakanga vachiita push for that. Madii kuti opposition leader na ruling party leader vataurirana. Vanhu vakatoti zvinoita. But makaita mistake imwe chete. Makaisa munhu asingafunge padhuze nepower. Pane munhu asingafunge ari padhuze nepower. He has costed Zimbabwe so much. Nekuti haana kujaira kutaurirana nevanhu. Ane zvake zvaanga akajaira. But afunge. Ndatopedza. Yes. Ndinogona kuvengwa hangu ndichitaura kuti munhu afunge. Asi nekufamba kwenguva muchazodzwa mamwe mafaira muchati chokwadi zvaiwa ndezvechokwadi. Afunga. Pane dzimwe mombe dzataibopa. Torima nadzo. Wozoti kana uda kuipoponora inotiza negejo. Iwe chida kuipoponora. Nda kuti unofura shamwari. Unotojamba kejo unoda kuvhuna so. Bichitiza mambo ndiboperei andisunungurikei. Kune vanhu vakadaro. Yes. Vakanditorerei. Ezvana ngachibvunzana saka Diana ntaura naye akati vanoti ndikwanise. Vanhu voti saka ngatingomusiya ngatingoitai zvaanoda zvacho. Atidi ma problems. As problem iyo Mwari achaisolva zvakachenjera. Yes. Manje. Sinzaro kurwa kuti namati. So a lot of people would wonder, Kuti, who is the person being referred to by Apostle Chiwenga? That person is the Vice President. I'm going to give you an honest opinion right here, which will give you insight of the meaning of his words. When you look at 2018 elections, both of them, the three of them, Emerson, Constantino, Sanyatwe, they worked together to stop the coming of Nelson Chamisa. They said it was for the best interests of their political party, ZANU-PF. And I'm told that one of the decisions which they took, they didn't deploy the soldiers into the streets of Harare with the knowledge of P.V. Sibanda. But P.V. Sibanda had to cover up for them during the commission of inquiry. And Sanyatwe is the one who was likely going to be implicated for the deployment. But since he's very close to power, it didn't happen in that way. So, fast forward to 2023 elections, what happened is, these people, they wanted power at all cost. Nelson Chamisa won the 2023 elections. I'm telling you what I got from a reliable source. After Nelson Chamisa won the 2023 elections, he was briefed about his victory for the 2023 elections. And according to the person I have talked to, he got something around 53 point something percent of the vote. Then Emerson got something like 33%. So because of that, you could see that both of them, they were briefed. Vamnangagwa, here is your vote. Vachamisa, here is your vote. And what was next before the announcement of the results was that Emerson and Nelson were supposed to meet and discuss about the transition processes. And I'm told that Emerson had agreed to step down and pave way for Chamisa to step in. And then Chigumba was immediately tasked to go and announce the results of the election. Immediately, Zimbabwe Electoral Commission then announced that they were going to come with the results from 7 p.m.
or so. Everybody was eagerly waiting for 8 p.m. for the results to come. They didn't come. They only came after midnight. And when they came after midnight, they didn't have the results. Chigumba was supposed to give results for provinces first and then declare the winner. But it didn't happen like that. She simply announced other results. It was a coup which had already happened in Zimbabwe. The reason why a court challenge was stopped is because a court challenge was going to validate a coup which had happened. Soon after that, then Mnangagwa countered Tim Chiwenga. Ndokubva atanga 2013 ndi chipo. Ndo pari kunzi navachiwenga Mwari vachaisorovha nyaya yoyo neumwe mutoro. So now vanhu ava vese Emerson na Chiwenga, they are now fighting for 2028 elections. Kuti umwe ari kuda kuramba aripo to 2030, umwe ari kuda kupinda 2028. The reason why they had a coup is because they wanted to stop Chamisa so that they pave way for themselves for the 2028. That is the reason why Sanya at a certain point in time was campaigning achiti ZANU-PF ichatonga kusvika madhonga amera nyanga, only for them to be countered. Right now he's in trouble because he was fired from the Zimbabwe National Army. He's clinging onto power right there, refusing to go. What it means is we are going to have a clash which is likely going to be deadly, but that will be the way of God to resolve the political impasse and the political problems. So this is it, Team Zimbabwe. Let us talk